Nyati family yakandirwa kamwe hanze nataite vari kukopa content yedu, maybe vangatengawo bhima nekuti vari kurwadziwa nesu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button. So guys, ndonyaya dziri kuitika mumastreets umu. Taita ari kuti iye baba vavo vakati havafariri content yedu, but vari kutuma vana vavo kuti kopera. Regai vakope, pamwe vangatengawo bhima nekuti inovarwadza shem. They really want to be tight and kiki, but munongozivawo kuti Mwari havapiwe chioko momwe. Plus havana imba yavakapiwa, aiva masasi ekuda kusotesa tight nakiki. Takavengerwa kuramba kushandiswa, so ndo zviri kutaurwa natight papage rake. Okay guys, so vamwe vari kuti nyaya iripo apa ndeyekuti why uchida kudzosa kupinza Great Hope panyaya yakadai. So yes, mazita haona kutaura, asi isusu tinoziva kuti baba vavo venyati family ndiani, why uchidaro. Vamwe vakati aiwa content tiri kuzviona chaizvo kuti pane kakukopera kari kuitika, asi chero nemiwo content iyi haisi yenyu originally. Zvimavhidhio zvenyu izvi zvinenge zvitoriwo paTikTok, kutongotorawo mozviitawo react. Saka musabve mazviita kunge imimi ndimakagara pasi mukanyora script. Yes, let's be honest, even iye tight wacho nakiki vanotokopawo vamwe. In fact 9% of content yavo uye macontent creator ese chamunenge mangochinja ifesi dzenyu, but zvinhu izvi tinenge tichitozviziva zvirimo mumastreets. Vamwe vakati ivo mupata family wo 90% yavo vanoikopa, taizviona, asi tinonyarara 1 hatipengi, tinongofollowa tichingolaika zvichiendeka, vanhu vese vachingowanawo tumari twavo kubva kuna Zuckerberg. Pese apa vanhu vasina chinhu, paisataurwa zvakaipa nezvavo, now vava pari nani zvaakurwadza ka. He's now making tuma statements twemarwadzo. Ukaona uchiri kudiwa nemunhu wese hausati wava palevel ribo, ukaona zvakutodai, so you are now a threat. Vananyati family vangu vasina kana basa rese, vachingorima chigarden chavo vari mumukuku wavo, papasina kana problem. But now vatengawo frame rimwe, vakapiwawo real premium spices dzekuti vakande kande fafafa vachikanda twuma 6 gun twavo. Saka handizivi kuti dambudziko riri papi. Manetizens ari kuuya nemacomments akasiyana siyana. Vamwe vari kuti imba zvayo vedweka vakavakirwa, imi ndimi muri kutorwadziwa chaizvo chaizvo zvekuti maida kuti ivo vasvotewe here. Nai vedwe, iyo imba yakataurwa musati matonetsana here? Ndiwe wakutongorwadziwawo zvako nevana ava. Itai uri kuita zvekuti vanorwadziwa nemota, rangova drama. Guys, hatitombovaoni vari mulane 1. Tight nakiki vari kufast lane, nyatiwo nechimiddle lane kana kuti kuyellow line hazvina basa guys. Nyaya iripo ndeyekuti vese macontent creator isusu tinongofarira whoever ari kuposta, tichilaika tichienda takadaro. Zvimwe zvekuzonzi kwai uyu kana akaedzawo kutengawo KFC kamwe kako kaanenge ati kane mhuri yake, vanhu votobatikana vototi akuda kudada chino hazvifambi zvakanaka zvachose. Zimbabweans tine heti yakanyanyisa, hatigone kusimudzirana. Yes, makaenda ikokoko mune intention yekusimudzirana, things went south nenyaya yeGreat Hope and all, but chiregai kavararame upenyu hwavo. Mungarwadzwa zvokwadi nereal premium spices. Isu ngatingofara kuti nyati family yakapukunyuka namo, ende pavari pari nane, uye vari kushandawo 1 nesimba vachiedza kuti upenyu hwavo hunge huri nani pane zvavanga vari vabuda mumukuku pavakwira havasi kudzika. Let's hope muchanzwisana. Do leave your comments on what you think about the two.